zvavo zvose mukunaka kwazvo kwose zvinodarika. Amen. Kana iri mari yakasvika nguva muEgypt apo mari yakashaya basa, rugwaro runoti money failed in Egypt. Amen. Kumakore adarika around 1935 kunyika dzokuEurope kwakaitika dambudziko redepression, apo mari yakafuma isine basa. Munhoroondo vanoti mamiliyonea akafuma ava vapemhi vasina chavanacho, mari yashaya basa. Amen. Tofunga tinoziva isu takambopfuura nemuna izvozvo kuti mari yedu yakambosvika payakange yoshaya basa. Kuva nemari yakawanda kwangusareve chinhu. Panguva iyoyo pakashayika mari yedu simba, I remember that time ndakazarura maakaunti evana vose vataiva navo panguva iyoyo, kubva kune mukuru kusvika kuno kupedzisira I think 8 yanga avapo. Ndikavhura maakaunti kupost office ndichivaisira mafixed account mari. Ndaitarisira kuti kunyange vakazoenda kuchikoro mari iyoyo inenge yakutovabhadharira pasina zvinonetsa. Pfungwa yangu yava yekuti mumwe nomumwe paanosvika maybe 18 years or so ndompa mari yake bhuku rake ranochisevha, asi mari yakakaruka yadonha. Pakauya mabeara check, pakazogadzirwa mari yaisvika kumabhiriyoni, dakara kumatrillion. I think yakazopesera yadarika trillion yarimwe zita ndarikangamwa. Mari payakasvika ndikasara ndine murwi wemabhuku usina zvaunoreva. Saka zvinhu zviri nyika ino nenguva ino hazvinei zvingava nekukudzwa kana zvingava nesimba, asi zvinosvika pazvinopera. Amen. Pakasimbova neushe panyika. Mukarangarira ushe weBhabhironi waiva nesimba uchibata pasi rose renguva iyoyo, asi rimwe zuva vanhu vari pakufara kuti zvinhu zvakamira zvakanaka, ruoko rwakanyora pamadziro rukati mene mene take care of a sin. Amen. Munguva iyoyo paiva nerwizi rwaipfuura nepasi pegungwa, pasi pechigaro chamambo muguta reBhabhironi. vaPezhia, vaMedo navaPezhia vakashandura rwizi rworwo kumusoro, vakadhaivheta mvura, guta rikasara riine bako pokupinda napo. VaMedo navaPezhia vakapinda muBhabhironi vakaparadza ushe hweBhabhironi. Kwaiva neushe hweRome waiva nesimba panyika yose yenguva iyoyo, asi nezuva rimwe Rome yakawira pasi. Vakanga vari muJeriko vachifara. Rusvingo rweJeriko rwaiva simba rechengetedzo, asi rimwe zuva
masvingo ejeriko akawa. Saka hakuna chinogara chiri nyika ino. Hazvinei tingabudirira kusvika papi, zvose hazvina maturo. Soromoni akazviona akati hazvina maturo. Amen. Toyeuka tichi vakomana vadiki, vatema vakadzidza vakanga vari vashoma, asi paiva nomumwe wainzi Kazembe akanga ari doctor, wakadzidza zvikuru mazuva ake. Saka akazowanikwa aine mhosva yekuti pane waakanyorera zamanishoni, akastripwa, akabvisirwa doctorate raakanga ainaro, kuti nokuti waita izvi wapara mhaka. Saka izvozvo zvakaita kuti apinde mudepression, pfungwa dzake dzikaremberwa nazvo, akaita sewarasa njere. Saka aita achifamba akangosangana nemunhu omubvunza, do you know me? I'm Dr. Kazembe. Wangosangana naye, ndini Dr. Kazembe. Waiva wakadzidza zvikuru, asi overnight udokta wakashaya basa. Amen. Saka hakuna chiri nyika ino chatingavimba nacho kana chatingazambira pachiri chinokosha chingabata nesu. Tisingareve kuti kufunda kwakaipa, tisingareve kuti umhizha wakaipa, tisingareve kuti kuziva hakuna basa. Zvose izvozvo zviripo, asi muupenyu huno ngatiraramei tichikoshesa shoko raMwari, nekuti zvimwe zvose hama zvinopera, zvimwe zvose zvinoperevera. Amen. Nokuda kwekuti zvinongowo zvenguva, asi upenyu hwedu ukateiwa pashoko raMwari tichararama munyika ino neinouya. Amen. Saka dangotaura madekwana nepfungwa yataviri nayo pamusoro penguva. Amen. Pataverenga panoti kubva panguva iyoyo vazhinji vavadzidzi vake havana kuzofamba naye. Soromoni achinyora unoti chinhu chimwe nechimwe chine nguva yacho. Amen. Saka upenyu hwedu haurambe uchingova mutserendende, haurambe uchingofamba wakadaro. Panofanira kusvika pane imwe nguva yatinotora sarudzo pakurarama kwedu. Panosvika nguva inoitika chimwe chinhu mukurarama kwedu chinoita kuti upenyu usarambe hwakadaro zvachose. Ishe vatibatsire. Saka takaona vadzidzi vazhinji vaitevera Ishe vaifara pakumutevera, zvanhu zvakavanakira vachimutevera. Asi Mwari haateverwi nekungotevera. Mwari unoteverwa nekutorwa kwesarudzo. Amen. Saka vadzidzi vakatora sarudzo kubva panguva yakataurwa shoko naShe rekuti munofanira kudya nyama yangu nekunwa ropa rangu. Vakatora sarudzo yokusamutevera zvachose. Amen. Saka takavona musi wechitatu pamusoro pevanhu vakaite zvinhu kana vakasongana nezviitiko muupenyu zvakachinja kosi yekufamba kwavo, zvakashandura nzira yamararamiro avo, nokuda kwokuti pane zvakanga zvaitika muupenyu hwavo. Ishe vatibatsire. Saka toda kuona madekwana ano maybe
tingopedzesa pfungwa yataive nayo yezvinhu zvakange zviri negative, zvakange zvichafanika zvinounza kurashika. Ishe wakataura mashoko akaita akaita kuti vanhu varashike. Ahabhi akaita chinhu chakaita kuti Israel pamberi pacho neJudha zvirasike pamberi paMwari. Takaona zvekare kuti Judas Iscariot naiyewo pane zvaakaita muupenyu hwake zvakazoita kuti rimwe zuva Satani amuzadze achitora nzira yerima. Ishe vatibatsire. Saka takaona Israel vaenda kundoshore nyika. Kwakauya ripoti yakaita kuti zvavaifunga kuti vanoda, zvavaifunga kuti vanogona, zvavaifunga kuti vanoita, zvakaoneka kuti vakange vasisade, vakange vasisagone, vakange vasingararamiri izvozvo zvaiva fungidziro yavo nekutenda kwavo. Nokuti Israel ndivo vakapururudza pagungwa dzvuku, vaIjipita vaparadzwa. Ndivo vakatenda kuna Mwari, vakatendawo naMozisi vachiti saka taakuenda kunyika yechipikirwa. But vasvika paKadeshi Barnea vakanzwa mashoko, vakaona zvavakaona zvakaita kuti zvavaifunga kuti vari zvisava izvo, kana kuti zvisakwanisa kuva namaruramire ekupfuurira mberi. Amen. Mwari unofanira kusonganisa upenyu hwedu nechinhu chiri chechokwadi. Pane zvinoitika munzira yedu zvinoratidza kuti isu tinombovava nani. Zvimwe tinozviita nokuda kwokuti pamwe tinenge tisina mari. Saka Mwari unotendera pane imwe nguva kuti mari iuye nenzira yedu. Ndo patinozoona kuti zvataifunga kuti tiri hazvisiri zvatiri. VaIsraeri dai vaivabvunza vachidya gondobwe riya rakagochwa, ropa riri pamagwatidziro amakonhi edzimba dzavo, dai vaivabvunza kuti ndimi vanani, mumwe nomumwe aikuudza kuti ndiri mwana waAbhurahama. Iko zvino sungano yaMwari naAbhurahama yakukwaniriswa. Iko zvino zvakapikirwa naMwari zvaakuitika. Tava kudya Paseka yekuti tiende kunyika yakapikirwa madzibaba edu. Dai wakabvunza Miriam, musi uyo vaIjipita vanga vaparadzwa mugungwa, aine gandira achiimba, dai waimubvunza kuti Miriam, unombovani? Waikuudza kuti ndiri mukunda waAbhurahama, ndakuenda kunyika yechipikirwa. Asi pavakasvika paKadeshi Barnea, pane zvavakaona, pane zvavakanzwa zvakaita kuti vati hatichada kuenda. Ati munoona. Saka pane zvinhu zvinoitika muupenyu, kuda unenge usina mari, but mari inozouya muupenyu hwako, zviri iwe chaizvo zvonyatsa kuratidzwa kuti unombovani munyaya dzokunamata idzi. Dai waibvunza Ahabhi kuti ndiwani, aikuudza kuti ndiri mwanakomana waAbhurahama, aikuudza kuti ndinonamata Mwari. Asi takaona zvakazoitika pachapter 16 yaMadzimambo, kwai akandozviwanira Jezebheri. Ipapo zvakandobudisa zvaiveri maari chaizvo. Amen. Pane zvinhu zvinoita kuti uratidze kuti unombovani. Amen. Jona achitiza
kuti ashaina Ninive kwaangaudzwa naMwari kuti aende. Wakapinda muchikepe cheTashishi. But pane zvakaitika muchikepe ichocho zvakaita kuti zviratidza kuti Jona aiva ani. Waiva netiketi mumaoko make raakanga abhadhara somufambi ari kuenda kuTashishi. Wakanga akavata achimira kuti chikepe chazonzwa kuti chasvika kuTashishi. But dutu rakasimuka pagungwa, mhepo yakasimuka, zvakaita kuti amutswe, abvunzwe kuti iwe unombovani, uri werudzi rupi, unoendepi. Izvo zvakaita kuti Jona ataure zvaiva chokwadi cheupenyu hwake. Amen. Zvakaita kuti areurure nzira dzaakanga achifamba nadzo apa. Saka pane zvinoitika ama muupenyu hwedu zvinofana kunotibengenura kuti tiratidze chokwadi chiri kurarama kwedu. Pamwe tachirarama upenyu husiri iwo nokuti mari tantisina. Musi watinowana mari tochirarama zvino zviri isu chaizvo. Amen. Mwanakomana akarashika buya waiita zvose zvinodiwa pamusha. Wakanga achifuma zuva rimwe nerimwe achiremekedza baba kunyange namai nezvo zviripo pamusha. But one day akati aane mari yake mumaoko make, aane pfuma yake mumaoko make. Taisifunga mazuva ese kuti mwana waifarira musha uyu. Taisifunga mazuva ese kuti mwana waida kugara aine hama dzake. Taifunga kuti mwana anodawo kupfuudzwa mberi kweizvozvo zvakanga zviri zita, zviri chimiro, zviriwo upenyu hwepamushapa. But musi waakawana mari yake mumaoko make, Bhaibheri kuti achiti akaunganidza pfuma yake yese akabuda akaenda. Amen. Akataridza zvino kuti iye waimbovani. Anga asisakwanise kumirira zvakanga zvichiitwa pamushapa, mararamire epamushapa, mamukiro, time dzaimukwa pamushapa, time dzaidyiwa pamushapa, time dzaenda vanhu kunovata pamushapa. Haana kuzoona kuti zvinoringana naye nokuti akanga ane zvino mari mumaoko make. Pane manguva tinoraramira tichiita sokunge tinonamata Mwari, sokunge tinoda shoko raMwari, nokuda kwokuti tinomanikidzwa, tinotsimbirirwa muzvinhu izvi nokuda kwenguva kana chimiro chatinge tiri. But zuva richasvika apo zvinoita sokusununguka zvinouya muupenyu hwedu. Ipapo toratidza kuti tiri vanani chaivo. Amen. Saka Mwari unotendera, Mwari unoita kuti zvinhu zviite nomutoo wakadaro. Amen. Ndimambo waJudha akarwara pane imwe nguva nokuti wakadonha akakuvara, infection ikapinda paakakuvara, pakapedzisira paita cancerous, paita sokunge gomarara. Saka arwadziwa, atambura namarwadzo, kwai akatuma vanhu kuti vaende kunobvunza Mwari waEkron kuti ndichararama here pakurwara kwandiri kuita. Amen. But zvisati zvava izvozvo, aiunzirwa chikafu pamberi pake kuti mambo idyai chikafu. Waivaudza vanhu kuti mbomirai, ngatikotambisei usvo tinamata. Asati amuka kubude pazhe,
waiudza varanda vake kuti ngatimboibai tinamata, nokuti tiri vaIsraeri isu tinonamata Mwari. Waivaudza veimba yake kuti hapana chatinoita pano tisina kuremekedza Mwari watinonamata. But hazvina kuramba zvakadaro, wakasvika paakarwara pane imwe nguva. Amen. Akasvika upenyu pahwakamuomera, akasvika paakashayiwa kuziva kuti ndichararama here kana ndichafa here. Ndo paakachitumira vanhu kuti vaende kunobvunza Mwari waEkroni, vaende kunobvunza vanouka, vaende kunobvunza vanoshopera, nekuda kwokuti upenyu hwake hwakanga hwamanikidzwa. Pane zvinoitika hama muupenyu hwedu zvinobudisa zviri isu chaiyo. Amen. Kuti kutenda kwedu nekurarama kwedu kunomboinfluenza, kunokonzereswa nechiri chii chaicho, chiri chechokwadi. Amen. Now, saka lekutaura pamusoro pepfungwa iyi kuti kubva panguva iyoyo. Amen. You know, mukatarira kereke payakatanga, I think tingoenda pana chapter 2 yamabasa. Pakatanga kereke. Can you just read verse 1 to verse 4? Nokumara pamusoro umwe nomwe wavo vose vakazadzwa nemweya mutsvene, vakatanga kutaura nedzimwe ndimi pavakapiwa napo nomweya kureva. Amen. Zvakaitika vadzidzi vari panzvimbo imwe, vaine mwoyo mumwe, vaine tarisiro neshuviro imwe. Amen. Zuva richibva rasvika. Amen. Zuva rePentecost. Amen. Toziva zuva iri raiva zuva romutambo waitwa navaIsraeri vabva paPaseka. After 50 days vaifanira kuti vapinde zuva iri pa mutambo wePentecost. Mutambo wePentecost vaiuita nokuti pamazuva ePaseka vanga vachidya chingwa chisina mbiriso. Saka vaifanira zvino vachipinda mukudya chingwa chine mbiriso. Amen. Saka ipapo paitorwa zvitsva zvomunda zvozunzwa pamberi paJehovha serangaridzo yekuti Mwari vatiropafadza. Then votora vopura zvino zvitsva zvokutanga zvomunda vochiisa mbiriso, vodya chingwa chine chakaiswa mbiriso. Amen. Toziva mbiriso inokudza, mbiriso inoita kuti zvinhu zvidiki zvive zvikuru. Maybe chataura pamusoro pazvo neimwe nguva muuzere hwazvo. Saka vasvika pazuva irero rePentecost, pane chakaitwa naMwari kuhama idzi dzakaungana. Kwai vakaona ndimi dzomoto dzichiburuka pamusoro pomumwe nemumwe wavo, vakazadzwa vose nomweya mutsvene. Vakatanga kutaura nedzimwe ndimi, mweya waMwari sezvawaipa mumwe nemumwe wavo. Apa ndo pakatangwa kereke, ndo pakatanga kunamatwa kwaMwari musimba romweya mutsvene. Amen. Mwari paakavazadza vose nomweya mutsvene kuti zvavanoita zvisava runziro
yezviri ivo kuziva kwavo kana kugona kwavo, asi ive runziro yomweya waMwari pamusoro poupenyu hwavo. Ishe vatibatsire. Vanhu vakavafungidzira kuti vadhakwa, vanhu vakavafungidzira kuti vamwa waini. But Simon Peter akasimuka nezuva irero akati, hama dzangu vanhu ava havana kunwa waini, havana kudhakwa, ndokuti dzisingori 9 o'clock mangwanani ano. Asi kuti izvi ndozvakarehwa nomuprofita Joel achiti, Mwari unoti ndichadurura mweya wangu pamusoro penyama yose. Amen. Ndi Mwari wakanga adzasa mweya wake pamusoro pekereke yake. Kubva pazuva irero kereke haina kuzova inongova dzidziso dziri vanhu nepfungwa dzavo. Toziva kuti mashure umu maiva navafarisei vasadhuse, maiva nechinamato chechijudha, maiva nezvinhu zvaiva dzidziso dzavanhu. But mweya mutsvene wadzaka apa, vanhu vakatungamirirwa nomweya waMwari. Zvavaitaura zvaiva kutaura kwaMwari mavari kuti zvikwanirise zvaiva ripfungwa nekuda kwaMwari. Raiva zuva rePentekoste. Kubva pazuva irero vanhu havana kuraramira nedzidziso dzaingova dzavanhu, asi nedzidziso dzairayirwa nomweya mutsvene. Verse 41. Tirave pavhesi ya 41. Zvino avo vakagamuchira shoko rake vakabhabhatidzwa nezuva iro vanhu vanenge zviuru zvitatu vakazowedzerwa. Read on. Vakatsungirira pakudzidzisa kwavapostora napakuyanana kwavo napakumedura chingwa napaminyengetero. Vanhu vose vakabatwa nokutya zvinoshamisa zvizhinji nezviratidzo zvikaitwa navapostora. Navaitenda vose vaiva pamwe chete vakati zvinhu zvose ndezvavose. Vakatengesa pfuma yavo nezvipi vakagovana navose mumwe nomumwe paakashayiwa napo. Zuva rimwe nerimwe vakanga vachitsungirira mutemberi nomwoyo mumwe, vachimedura chingwa mudzimba dzavo, vachidya zvokunwa zvavo nomufaro nomwoyo wakanaka, vachirumbidza Mwari vachidikanwa navanhu vose. Ishe akawedzera kwavari zuva rimwe nerimwe avo vaiponeswa. Amen. Izvi zvakaitika mashure mokunge mweya mutsvene wadzaka pazuva rePentekoste. Vanhu vose vazadzwa nomweya mutsvene. Vanhu vose vachizvipa kuna Mwari mukuperera kwekutungamira kwemweya waMwari. Ivava vaiva 120, but zuva ireri kwakaparidzwa. Zuva ireri vanhu vanenge 3000 vakatendeuka, vakatenda shoko raMwari. Havana kutenda nokuda kwezvimwe zvaiva kurudziro kana zvimwe zvaiva kwezvera kukuuya kuna Mwari. Havana kunzwa kuna Mwari nekuti paiva nemidimbwa yairidzwa zvainakidza. Havana kunzwa kuna Mwari, not even nekuti vakanga vaitirwe mashura kana zviratidzo, asi kuti vakanzwa shoko raMwari sezvaraitaurwa neavo vakanga vazadzwa nomweya mutsvene. Vakaona simba raMwari rairatidzwa kwavari nechiitiko ichi chekuti Mwari wanga adurura mweya wake. Saka ivavo vakatenda, vese vakabhabhatidzwa. Amen. Vabhabhatidzwa kwai vakatsungirira zuva rimwe nerimwe mutemberi vachinamata, vachishanyirana mudzimba dzavo, vachimedura chingwa, vachinyengetera. Vaigara patsoka dzavapostora vachidzidziswa zviri shoko raMwari. Nokuda kwaizvozvo kwai vazhinji vaiponeswa
vachiwedzerwa zuva rimwe nerimwe. Zvakakonzereswa nei? Zvakakonzereswa nemweya wakadzaka pazuva rePentekosta. Zvakakonzereswa nomweya waMwari wakazadza vose vakanga vakaungana. Kubva panguva iyoyo shoko raMwari rakataurwa musimba romweya mutsvene. Vaitendeuka vanga vasingatendeutswi nechimwe chinhu asi neconviction, nekubayiwa pamwoyo pavo neshoko raMwari. Chaivaunza kuna Mwari kwaiva kuzaruka kweshoko raMwari kwavari rataurwa musimba rokumuka kwaShe Jesu Kristu. Amen. Mweya mutsvene wavazadza vose. Saka tikatarisa kereke iyi, kubva pazuva iri vaifamba nekutungamira kwomweya waMwari. Amen. Kana vakaungana vakanamata, pane zvaiitika pakati pavo. Amen. Tinoona kereke yemhando iyi paAntiokia, vakati vakaungana vachinamata, mweya waMwari zvawakaita pazuva rePentekosta wakadzaka ukataura navo. Tisaurire Barnabasi naSauro kubasa randakavadanira. Zvakabva pasimba rokudzaka kwomweya waMwari. Amen. Tinoona mbama Cornelio, Peter aenda kunoparidza, Mwari amuudza nomweya mutsvene kuti aende kunoparidzira vanhu avo. Vakanga varayirwa nemutumwa kuti vadane Petro kuti aparidze. Wakati ataura shoko raMwari, vese vakanzwa shoko raMwari, vese vakarigamuchira nemwoyo yavo, vakazadzwa vose nomweya mutsvene. Amen. Ama ndo mafambiro ndo mabatiro aiita kereke yaMwari kubva panguva mweya mutsvene wakadzaka. Tokwanisa kuti kubva panguva iyoyo shoko raMwari rakataurwa musimba raro. Kubva panguva iyoyo shoko raMwari pane zvaraita mune ivavo vairinzwa nokurigamuchira. Shoko raMwari rakanga risiri renyengedzero. Shoko raMwari rakanga riri kururama kwaMwari kwaibata navanhu, nekuti mweya mutsvene wakanga wadzaka pakati pavo. Kureva kuti mumwe nemumwe aiuya, waiona, waiziva, wainzwa kuti chii chaikonzeresa kuti vanhu vafambe nomutoo wavaifamba nawo. Chii chaiita kuti hanzvadzi dzive nechimiro chadzaiveri. Chii chaiita kuti hama dzifambe nomufambiro wadzaiita. Vakaona kuti zvaibva pasimba romweya mutsvene. That's why mumwe nemumwe aiuya, chaiva chishuvo muupenyu hwake kuti naiyewo dai azadzwa nomweya mutsvene. Can you see? Kereke yakavakirwa panheyo idzodzi dzekuti kuva mwana waMwari zvaireva kunge wazadzwa nomweya mutsvene. Hakuna munhu waifara kungonamata asina simba romweya mutsvene maari. Hakuna munhu waida kuti auye kuzozvibatanidza navanhu ava kunze kwesimba romweya mutsvene rabata mwoyo wake nekunzwa shoko raMwari ozvipa kukunamata Mwari. Amen. Ndo zvakava kereke yaMwari. Vese vaitsungirira padzidziso yeshoko raMwari. Vese vaitsungirira pakunamata, paminyengetero uye pakushandirana vachikurudzirana nyaya yokunamata Mwari. Amen. Bhaibheri rangu rinoti zvaiitwa naMwari pakati pavo, hakuna munhuwo zvake waida kungozvibatanidza navo. Pasina nyaya kungoti ndinoda kungovajoinawo, nekuti simba raMwari ndo raipa conviction kuna ivavo vaiuya kuna Mwari. Amen. Jude verse 4. Mwadi ya Juda verse 4.
nokuti kuna vamwe varume vakapinda pakavanda vakagara vaisirwa kare kutongwa uku vanhu vasingadi Mwari vanoshandura nyasha dzaMwari wedu vachidziita utere vachiramba tenzi mumwe chete Ishe wedu Jesu Kristu. Thank you. Kereke ya Mwari ichifamba nesimba nechizoro kutungamira nekutaura kwemweya waMwari pakati pavo. Vakafamba kwenguva yavakafamba, vakararama kwemakore avakararama, pasina munhu waitsunga kuzvibatanidza nekereke iyoyi. Kunze kweivavo, Mwari vaiunza nenzira yokutendeuka. Asi mukufamba kwenguva kwakazopinda varume vakapinda napakavanda. Amen. Vasina kupinda nenzira yokutendeuka. Amen. Patinopfuurira mberi, patinofamba murwendo urwu, pane zvinhu zvinovapo. Amen. Zvinoita kuti vanhu vasapinda nesuo riri rechokwadi. Tinowisana. Ndo zvakaitika pakereke iyi. Pane vanhu vakapinda napakavanda vasina kuuya nekuti mwoyo yavo yakanga yagamuchira shoko raMwari. Amen. Vakatanga kunamatawo but havana kupinda nenzira yePentecost. Ndo mhosva yakaitika pana Jezebheri. Jezebheri akauya kuzopinda murudzi rwaIsrael, kuzopinda mukunamata kweIsrael, kuzopinda muchechi yeIsrael, but haana kuuya nenzira yakauya vamwe vahedheni kana verudzi rwechihedheni muIsrael. Tinoziva Rakabi. Rakabi akati aona simba rokubata kwaMwari, akagamuchira nhume dziya, akati ndiri kuzviziva kuti Mwari wenyu mukuru, ndiri kuziva kuti Mwari wenyu akakuudzai kuti muuye uzotora nyika ino, asi kana maakuuya ndicherechedzeiwo, ndinotenda kuMwari wenyu. Amen. Akaponeswa, akazowanikwa, akapfuurira mberi mukutenda. Tinoziva Rute wechiMoabhu. Mai vake vamwe navake vakamudza vachidzokera hako murume wako washaika. Saka chienda kuvanhu vako, kuna vamwari vako, kuimba yababa vako, unogara upfuurire mberi, unoprospa uri ikoko. Akati musandichemera kudaro, ini ndichaenda nemi, kwamunoenda ndokwandichaenda. Mwari wenyu achava Mwari wangu. Pamunofa ndo pandofira, pamunovikwa ndo pandinovikwa. Mwari wamunonamata ndiye wandichanamata. Amen. Wakauya nenzira iri mukova. Handizvo zvakaita Jezebheri. Saka pano pana varume vakangopindawo napakavanda, vasina kuuya nenzira yeconviction yomweya mutsvene, vasina kuuya nenzira yekuti vagamuchira shoko raMwari, asi vakatora mukana wakanga wangozarukawo wokuti vangovawo muchechi. Ishe vatibatsire. Amapandi zvakawanda kubva panguva iyi zvakaita kuti vanhu vave nhengo dzekereke. Amen. Vakapinda napakavanda vasingaremekedzi shoko raMwari, vasingaremekedzi tenzi wakatifira, vasingaremekedze zviri maprinciples ekunamatwa kwaMwari. Vakati vapinda vakashandisa runziro yavo kuti pave navanhu
vanozviita vatendi, vanozviita vanamati, zvisina simbiso yomweya mutsvene. Amen. Saka kana usiri mweya mutsvene, waisa conviction mumwoyo wemunhu kuti auye kukunamata, maari haazovi nenzara, maari haazovi nenyota, maari haazovi nehanya yekuti dai ndava nomweya mutsvene muupenyu hwangu, nokuti hakuna haazivi hazvina zvazvinoreva kwaari, nokuti akapinda napakavanda. Amen. Kubva panguva iyoyo kereke yaMwari yakasvibiswa, kereke yaMwari yakava sangano, kereke yaMwari yakava kuita kwavanhu. Asanari Mwari wakange zvino akuunza ivavo vanotenda. Amen. Zvakazarwa 2 verse 4. Asi handifani chinhu ichi kwauri, kuti wakasiya rudo rwako rwokutanga. Amen. Kubva pakapinda varume napakavanda, avo vakagara vatemerwa kuparadzwa kwavo. Amen. Now, pane kereke iri pano, pane vanhu vari pano vari kunamata Mwari, pane vanhu vakatenda kushoko raMwari, but papinda varume napakavanda. Bhaibheri panoroti pane chinhu 1 chandinonetseka newe Efeso. Remember, Efeso ndo zera rekutanga ramakereke. Ndinoziva pane chinhu chakaitika, wakasiya rudo rwako rwekutanga. Ava vanhu vari kunzi makasiya rudo rwenyu rwokutanga, havasi vanhu vakapinda napakavanda, havasi vanhu vasina kuuya nenzira yechokwadi, but influence yevakapinda napakavanda, vasina hanya neshoko raMwari, vasina hanya nekurudziro yomweya mutsvene muupenyu hwavo. Paul anotaura achidaro kuna vaHebheru 12, angaparike kuva nemunhu asina hanya naMwari. Pasava nomunhu unodzokera shure panyasha dzaMwari, kuti mudzi unovava usimuke ugoshatisa vazhinji. Havasi vazhinji vanga vakashata, but pane mudzi unovava wasimuka. Mudzi iwoyo kana ukasimuka uchashatisa vazhinji. Ndo zvakaitika paEfeso. Pane vanhu vaiva rudo rwaMwari, pane vanhu vaifarira kunamata Mwari, pane vanhu vaiedza zvinhu zvese neshoko raMwari, vaiedza kunyange vaizviti vaapostora, kwai vakavaona kuti vanga vari venhema, vanga vakatarira pamberi paMwari. Ashama yakasvika nguva yekuti vakasiya rudo rwavo rwapakutanga. Amen. Kubva panguva iyoyo, dzidziso kana kutaura kwechinikoraiti kwakapinda muzera rekutanga rekereke. Kubva panguva iyoyo, vanhu vakatanga kutarira kuvanhu pane kutarira kuna Mwari. Kubva panguva iyoyo, vanhu vakava sangano panzvimbo yekuva kereke yaMwari. Pane zvakaitika hama, pakapinda vanhu napakavanda. Rudo rwavanhu rwakatonhora. Amen. Chaipa vanhu kuti vanamate Mwari chakanga chisisipo. Vanhu vakuda kuonekwa navanhu, vakuda kurudziro nekomenti dzavanhu kudarika conviction inoya pamwoyo pavo nekuda kodo rwaMwari. Ishe vanoti wakasiya rudo rwako rwokutanga. Chii chakakonzeresa kubva pakapinda vanhu napakavanda? She vatibatsire. Amen. Ndo chikonzero Ishe vakataura neIsrael, kana maenda kunyika yandinokupai, muzive chinhu ichi, kuti kune zvinamato zvaitwa kuIjipita zvamakaona ini, uye kunyika yamunoenda vana manamatiro avanoita zvimwari zvavo, imi musanobatanidzwa nazvo. Amen.
Ishe vatibatsire. Vakaudzwa, vakarayirwa, musabatanidzwa nezvinhu zvisiri izvo. But Israel havana kuteerera. Vakaenda kumitambo, vakaenda kuungano, vakaenda kumaorganizations evanhu vavaigara munyika yavakaenda kunopiwa naJehovha. Kubva panguva iyoyo haina kuzova Israel iya yaitungamirirwa neshongwe yemoto. Havana kuzova Israel iya Mwari waitaura navo savanhu vakataurirwa Jehovha. Ama pane zvinoitika, pane zvinovapo kana vanhu vasiya rudo rwavo rwokutanga, vasiya nzira yavo yavakauya nayo kuna Mwari. Israel yakafanana nedzimwe ndudzi. Amen. Samson, Mwari wakataura pamusoro pake kubva asati aberekwa kuti mai vake vaisafanira kudya mezambiringa kana kunwa waini. Naiyewo Samson haana kumbonwa waini, aisafanira kunwa muto kana ropa romuzambiringa, aisafanira kuveurwa musoro wake. But imwe nguva azvibatanidza nomuti usina kufanira nemudzimai wechiFilistia, akaveurwa musoro wake. Kubva ipapo haana kuzova Samsoni wekare, haana kuzova nesimba zvekare. Paakaudzwa kuti Samsoni vaFilistia vauya, ama Samsoni munguva yake avharirwa muguta reGaza. Wakaenda pagate akaona gate rakakiyiwa, akanodzura gate racho nematanda aro negate racho, akaenda nazvo akanozvikanda mugomo. Rairema matano anodarika 10, nokuti Mwari waiva naye. Rimwe zuva shumba yakamuvombera, akaenda akaneibata akaibvarura. Rimwe zuva varume 1000 vakaerekana vamukomba, akatora shaya yembongoro akarova nayo misoro yakanga yakapfekwa heti dzehondo dzesimbi. But yakarova heti dzichipwanyika, misoro yevanhu ichipwanyika. Apedza kuuraya 1000 vaFilistia, hakuna kana zino 1 rakabva pashaya iyoyo, nokuti Mwari waiva naye. But one day akazvipa nemuto usina kufanira, akarerutsa kudanwa kwake, akarerutsa vimbiso, akarerutsa sungano, akagerwa musoro. Paakati vaFilistia vauya, kwai akafunga kuti ndichabuda sepane dzimwe nguva. Samson, pane dzimwe nguva dziya bvudzi rako raiva mumusoro mako. Panguva idzodzo sungano yakanga yakaubatanidza naJehovha. But wakazvipa nomuto usina kufanira, musoro waveurwa, hazvichakwanisika kuitika sapane dzimwe nguva. Kubva panguva iyoyo Samson akavawo somumwe womunhu. Vakamubata, simba kwano kusina, vakatushura meso ake, vakamuendesa mujeri, vakanomukuyisa ari mujeri imomo. Zvakaitika sei? Kubva panguva yaakareva kuti simba rake rinobvepi, zvaaisafanira kuti angotaura. Amen. Ishe vatibatsire. Israel yakaudzwa, musazvibatanidza nomuti usina kufanira nevanhu venyika yamunoenda kwairi. Kubva panguva yavakazviita, rakava dambudziko paupenyu hwavo. Makorinto okutanga chapter 15 verse 33. Verse 33. Musanyengerwa
Amen. Usanyengerwa ne any philosophy, nechero dzidziso, nechero runziro, ushamwari wakaipa unoodza nzira dzakanaka. Amen. Ishe vatibatsire. Brother Branham pane munguva mukaverenga mharidzo yake akaparidza from that time, kubva panguva iyoyo wakaenda kwakanga kuine vanhu vakanga vachirwara pfungwa. Akasvika ipapa akaona pane mumwe musikana wakanga akanaka chose achiri wechidiki. Akamubvunza, musikana akati, regai ndikuudzei nyaya yangu. Ndakakura mumba mainamatwa, baba namai vainamata, ndakaenda navo kukunamata, ndikakura muimba iyoyo ndichishumira Mwari. But yakasvika nguva ndayaruka pandakabuda kuti ndichienda kumabasa nezvakadaro. Kwai ndakasangana neshamwari, vakandivhevhetedza, vakandiendesa, vakati mbotesta doro unzwe zvarinoita. Tika ndakakura ndisingamwa doro, zvikanzi aiwa, you don't know what you are missing. Vakanditestisa doro, ndikatanga kumwa zvishoma. Vakati mboputa mutsanga, ndikatanga zvekare kurwa nehana yangu kuti ndipute mutsanga iwoyo. Hazvina kuzoperera padoro, zvakazoenda kukunomwa nawo maspirits aya kana kuti mawaini aya anodhaka. Hazvina kuzoperera pamutsanga, zvakaenda pakuzonoputa dzavambanje, kudakara musoro wake wakakanganisika. Kwai Brother Branham, kubva panguva iyoyo upenyu hwangu wakava chinhu chisina maturo. Ndava pano nokuda kwokuti ndakatora that first drink. Ndava pano nekuti ndakatora puli yekutanga pamutsanga uya. Kubva panguva iyoyo upenyu hwangu wakakanganisika. Hama pane panotangira zvinhu. Amen. Kubva panguva iyoyo musikana uyu akaenda mune chimwe chinhano kudakara upenyu hwake wakanganisika. Amen. Ushamwari wakaipa unoodza tsika dzakanaka. Amen. Haukwanisi kupfuurira mberi nohunhu kwawo kana wazvibatanidza neushamwari wakaipa. John anoti ushamwari nenyika kuvengana naMwari. Ukada kuvengana naMwari, zvibatanidze nomuto usina kufanira kune zvinhu zvinongova nyika. Amen. Kubva panguva iyoyo muexperience dzedu dzekunamata, pane nguva dzatinosiya a certain principle yekurarama kwedu. Patinouya tinamata Mwari. You remember Peter paakanga ari paimba iya pamusoro paya, akanzi baya udye. Peter akati kubva ndiri mwanana ndida kumbodya zvinhu zvakasviba izvi. Pane principle, pane umwe unhu watinoraramira, pane zvimwe zvinhu zvatinoita towisana zvinochengetedza mweya yedu pamberi paMwari. But ukarasha principle iyoyo, ukarasha chinhu ichocho, pane nguva mweya wangu unotambudzika kana ndikarega kuenda kuservice. Pane imwe nguva mweya wangu unonetseka kana ndikagara nguva yakareba isina kusongana nehama dzokutenda. But pane nguva inoita vanhu yavanorashikirwa neprinciple iyoyo. Kudakara hazvizogunzvi mwoyo yavo
kunyange vakarofa kuchechi kwacho. Help us, Lord. You know, unomboda kunamata Mwari, pachinosvika nguva yakuti kunyange kunonoka kuenda kuchechi achisi chinhu chinokukanganisa. Unotanga uchanonoka, wopedzisira warega kureva for one service, zvenge zvichikutambudza mweya wako. Pachinosvika nguva yekuti achisiri chinhu mumweya wako. Hama zvinotanga nekuti warashikirwa neprincipal youpenyu. Amen. Zvinhu zvawairamba kuti izvi handidi kuita izvi, ukatendera kuti urashikirwe nechimiro ichocho, kubva panguva iyoyo you'll find upenyu hwako hwaakudzira. Hazvifaniri kuva zvakadaro pakurarama kwedu. Ishe vatibatsire. Tinoona Esau wakaberekwa aine kodzero kunaka, aine kodzero kuimbiso dzakapiwa Abrahamu. But one day akarashikirwa neprincipal yekubata nekuchengetedza icho Mwari akanga amupa, nekuti akanga anzwa nzara. Bhaibheri rinotaura richiti kubva panguva iyoyo pane chakaitika kuna Esau. Kwai akazvidza udangwe hwake. I think that's what it says in Bible. Ngatiende tione pana chapter 26 ya Genesis. Again. Genesis 12, it must be Genesis 26. Genesis 26. Okay. It's 27 now. No. Let me just get there. It's 25 rather. 25. It's between 26 and 27. 25. Verse 34. Yes, 34. Yakobo akapa Esau chingwa nezvokudya zvenyemba, akadya akanwa akasimuka ndokenda hake. Esau akazvidza udangwe hwake saizvozvo. Amen. Akapiwa zvokudya, akadya, akamwira mvura, akasimuka, akaenda. But kubva ipapo pane chakatanga kufamba muupenyu hwake. Ndo paakazvidza udangwe hwake. Azvidza udangwe, zvinoenderana nekuzvidza udangwe zvakauyawo munzira yake. Pane zvinhu zvisingagone kukubata iwe nokuda kweprincipal iri muupenyu hwako. Towisana. Ama mweya yakaipa, simba rezvakaipa hama rakazara panyika. Amen. Asi hazvigone kukubata nekuti pane chimiro chauri mukati macho. Amen. Tinowisana. Pandiri pano honye dzichadya nyama yangu kana ndafa dziri mandiri izvozvi, but hadzigone kundidya nokuti pane rimwe simba riri kurarama mandiri. Isimba reupenyu. Simba iroro rikangobuda honye dzototanga. Can you see that? Ndochikonzero ukatora hove yakanaka woibudisa mvura iri mhenyu, woiisa muplastic, woisunga, hamuna mweya wapindamo, hamuna chapindamo, inotanga ichapupurika iri muplastic imomo, dakara yafa. The next thing unozviona yakuora.
yakunhuwa. Hamuna nhunzi yapindamo, hapana honye yapindamo, kureva kuti kuora kwenguva kuri mairi, asi nokuti imhenyu. That's a principle. Isimba iroro riri kuraramisa hove kuti isaora mune upenyu mairi. Asi kana yarashikirwa neprinciple iyoyo, ndo zvakaita Esau. Hama, pane zvaiita kuti baba vake vamude, pane zvaiita kuti Mwari vave naye. Saka tiri munyika yano hama, mweya yakaipa iripo panyika. Towisana. Ama pane zvisingatibati. Hausi kubatwa iwe nemweya wokumwa doro. Azvireve kuti iwo wakasiyana nevanomwa doro. Ukatarisa kumhuri kwenyu kune mwatomwa doro racho. Kumhuri kwenyu kune zvifeve zviriko. Kumhuri kwenyu kune vanoita zvakashata. Iwo hauda kusiyana navo. DNA yenyu inongo imwe cheteyo. But pane chimwe chinhu chinokuchengeta. Kuti usabatwa nezvinhu izvozvo. There is a principle. Pane simba rakaiswa mukati mako, nesimba rekubata kwomweya waMwari. Towisana. Kana ukazvidza simba iroro, kana ukazvidza ichecho Mwari chaakaisa muupenyu hwako, zvese zvanga zvakarara zvinomuka. Zvese zvisina simba newe zvinouya. Amen. Ndo chikonzero Israel. Hama, as long as vaiva pana Mwari, hakuna waikwanisa kusimudza musoro wake kuti avarwise. Hakuna waisimudze chombo chingauraya Israel. But wakaipa aiziva zvinoita kuti Mwari afuratire Israel. Munoyeuka pamazuva aBharami. Bharami akaedza kutuka Israel zvikaramba. Akamira akati Israel, wototanga kuprofita zvakanaka pamusoro pano. Israel wakaita sema alloys, akasimwa mumicheche yakanaka. Israel wakaropafadzwa. Aitadza kutuka Israel. But akazofunga plan. Akati seiko Israel ndisikagone kuituka. Ndo paakavabatanidza nechiMoabhu. Vakandoshumira Peori Peri. Vakandoshumira vaMwari vamaMoabhu. Akazviziva kuti ndikangovaita chete kuti vangotadzira Jehovha, Mwari unovatuka, Mwari unovarova. Wakaipa anoziva chinoita kuti Mwari akurove. Wakaipa anoziva chinoita kuti madhimoni akazara ari kubata vamwe vezera rako. Nokuti aisinyaya kuti wakafunda, ama vakafunda vakabatwa nadzo fodya. Vakafunda vakabatwa nazvo zvakaipa. Amen. Saka ukabvishwa pachinhu ichocho chiri principle yokurarama kwako, mweya yese yakaipa waivhurira dhoo. Zvochibata upenyu hwako. Kunamata kwokuremera. Kururama chava chinhu chechiyenzi kwauri. Ndo zvakaita Esau. Akazvidza protection yake. Akazvidza chakanga chakamuchengeta. Ama tinochengetwa neshoko raMwari. Usazvidza shoko raMwari. Usarerutsa shoko raMwari. Nekuzvibatanidza nezvinhu zvisina hanya nokururama kwaMwari. Mwari vakudenga vatibatsire. Ndodii kana upenyu hwangu hwakuenda kumatero nekuti ndakasiya principle yeupenyu, nekuti ndakasiya shoko raMwari, nekuti ndakasiya ndikazvibatanidza nenzira isiriyo. Katidzoke una zvakazarwa chapter 2 verse 5 yoga.
just read verse 5. Naizozvorangarira pawakawa utendemuke ugoita mabasa ako kutanga. Kana usingaiti saizvozvo, ndichauya kwauri ndikabvisa chigadziko chako chomwenje panzvimbo yacho. Kana usingatendemuki. Thank you. Ama kune nzira yokudzoka nayo. Rangarira pawakawa. Amen. Sei zvinhu zvava nenzira yazviri. Sei kunamata kwava kurema. Unokwanisa kufunga nekungotari nokupa chikonzero, nekuti havakazodai iso, nekuti zvakazodai iso, nekuti upenyu hwakazodai. Dakara wablema president, wablema zvino, nokuda kwezvakati, nokuda kwezvakati. Yes, zvinhu zvese zvakatikomberedza izvozvo. Ndamboreva ndikatama pane zvinhu zvisingagone kutibata kunyangwe zviriko. Is that right? Amen. Ama upenyu nyika yakaoma. Economy yakaoma. Towisana. Zvese zviripo. Asi amanda kukuudzai. Pane chinokwanisa kutirwira. Amen. Kuti zvisatiparadze. Sure. Amen. Amen. Mwari paakatiunza kwaari haana kuparadza zvifeve zvese. Haana kuvhara mabhawa yese. Haana kupana kufodya yese. Zviriko. Asi pane chinokwanisa kukuraramisa. Amen. Mukati mezvinhu zvose zvakashata izvi. Amen. But sei zvino wakubatwa? Sei wewe wasvitswa pakuita zvinhu zvawanga usingararamiri? Sei mauri wakufarira kuti ungova wakafanana nenyika? Beauty kwauri kufanana nenyika. Kuita zvinoitwa nenyika. Kupfeka zvinopfekwa nenyika. Kutaura nokuita muitiro wenyika. Chii chakanganisika? Ama pane chakasiyiwa chaiva principal muupenyu hwako. Rangarira pawakawepa. Amen. Iwo wainamata zvifeve zviriko, no problem. Wainamata zvakaipa zviitwa kwauri, no problem. Sei nawo wava nhapwa yezvinhu izvozvo? Sei wava muranda? Rangarira pawakawa. Bhaibheri roti utendemuke. Ita mabasa ako ekutanga. Waisarega kuuya kuchechi. Waisarega kuzvikomita kune zvinhu zvaMwari. Amen. Waisarega kumira vamwe pavanomira pazvinhu zvaMwari. Waisarega kufamba navamwe pavanenge vachifamba. But pane pawakarega. Pane pawakasiya rudo rwako rwokutanga. Pane pawakasiya muitiro wako wokutanga. Ndo chikonzero wabatwa mumusungo wezvinhu zvaisafanira kukubata, wezvinhu zvaisafanira kuva nesimba pamusoro pako. Shewa kudenga vatibatsire. Amada kukuudzai, ndatinini chinoita kuti rimwe zuva ndizoora chiri mumandiri. Amen. Maruramire ekutadza kwese kungavapo panyika iko zvino ari mandiri. Nokuti Paul anoti, ndinoti ini munyama yangu umu amuna chinhu chakanaka. Amen. Yandisi? Amuna chinhu chiri right munyama yangu. Asi seiko Paulo uchirarama nomuraramiro waunorarama? Sei uchifamba nenzira yaunofamba? Paul anoudza Mambo Agripa, Mambo Agripa, handaizakwanisa usatera chiratidzo changu paDhamasiko. Nekuti akati asungana nechiedza paDhamasiko, asungana nezvokwadi yeumwari hwaMwari, kubva panguva iyoyo haana kuzova Sauro wekare. Haana kuzotambudza chechi zvekare. Haana kuzofamba munzira dzaaifamba zvekare. Zvinhu zvose zvaivapfuma kwaari akazviita marara, akatsvaka kururama kunouya nekutenda. From that time. Amen. Asi ari kuti izvozvo zvaindifambisa munzira idzodzo munyama yangu zvirimo.
asi pane zvakaitika kwandiri ndiri paDhamasiko. Amen. Amen. Pane zvakaitika mauri zuva rawakanzwa shoko raMwari. Amen. From that time, Sauro haana kuzotsvaka kururama kwaanozvigadzira iye oga. Haana kuzotsvaka kururama kunobva pakutongochengeta mirayiro. Akada kuraramira zvaiva simba rokubata kwomweya waMwari nomuupenyu hwake. Amen. Zacchaeus wakafamba nenzira yaaifamba, wakararama nemuraramiro waairarama, but one day akanzwa kuti Jesu unopfuura nomuJeriko. Amen. Akakwira mumuti akati ndinoda kumuona. Amen. Jesu akasvika nepamuti ipapo, akasimudza meso ake akati, Zacchaeus, buruka, nhasi ndichandodya newe kumba kwako. Kubva panguva iyoyo haana kuzova Zacchaeus wokubira vanhu futi. Haana kuzova Zacchaeus akanga asingaiti zvaaifanira kuita nemari yake zviri maringe neshoko raMwari. From that time akava maonekere emwanakomana waAbraham. Amen. Amen. Waisienda kuchechi asi achifamba hake nenzira dzake, akawana murume uyu womusiya, wotorwa neuyu womusiya, wombogara neuyu womusiya, achiita hake zvaanga achiita, asi anga asingarege kuira mugomo achinonamata. But rimwe zuva achichera mvura, akanzwa mumwe murume achimuti, ndipo mvura ndinwe. Akanzwa matauriro ake, akamutarira, akaona mapfekere ake, akati uyu muJudha, hatina kudyidzana kwatinako pakati pedu namaJudha. Akati munondikumbirireiko mvura? Munoziva kuti isu maSamaria namaJudha hatidyidzane. Waitaura naye akamuti, mai, dai waiziva unotaura newe, ungadai waitokumbira mvura kwandiri. Ishe, munochera nei? Tsime rakadzika, hamuna chokucheresa. Wakataura naye akamuti, mvura yandinokupa haiziye mutsime uyu, asi imvura inovhairira mauri kuupenyu usingaperi. Ndikakupa mvura iyoyo, hauzodzoke zvekare ukachera mvura pano. Akati, Ishe, ndipe heyo mvura. Waitaura naye akamuti, enda unodana murume wako. Akati, handino murume. Waitaura naye akamuti, wareva zviro kwazvo, nekuti una vashanu wauinaye haasi wako. Akati, ndinoziva chinhu ichi, kana Mesiya achiuya uchatiudza zvinhu zvose. Waitaura naye akamuti, anotaura newe ndini iye. Kubva panguva iyoyo haana kuzova zvekare mudziva yakungoti wagara nemurume uyu, wagara noyuyu, wagara noyuyu. Amen. From that time akaona chiedza cheshoko raMwari. Ishe wokudenga vatibatsire. Ama pane nguva yatinosonganiswa nayo nezvokwadi yeshoko raMwari. Kubva ipapo hatizoraramiri zvokungoteera amai kuchechi, hatizoraramiri zvokungoteera wavabereki kuchechi, hatiraramiri zvokungoteera murume kuchechi, nokuti tasonganiswa nezvokwadi yeshoko raMwari. Ishe vatibatsire. Tidzoka kumusikana uya akaonekwa nomuprofita ari kurehabilitation center iya. Profita achitaura naye akamuti, namata. Nokuti akanga ati ndinamatire, zvikanzi iwewe namata. Zvikandonamata sei? Zvikanzi rangarira pawakawa, utangire ipapo. Musikana iye akatanga kunamata, ndobva asvinudza meso ake akati ndanamata. Zvikanzi aiwa namata.
akanamatazve. Profita akati namata. Akanamata, kudakara chimwe chinhu chakaitika. Amen. Kubva panguva iyoyo kurashika kwepfungwa kwakatsakatika. Kubva panguva iyoyo akadzokera kumba akandova munhu kwaye. Amen. Why the next time ndakazomuona musikana iyeyo akanga awanikwa murume wake ari mudhikoni mukereke yavaipinda. From that time pfungwa dzake dzakadzoka kwaari. Kubva panguva iyoyo chaiveri shoko raMwari chakatanga kubata mupenyu hwake. Advice yeshoko raMwari yataona, rangarira pawakawa, rangarira pawakatanga kuzvidza shoko raMwari, rangarira pawakatanga kusiya zvokwadi yekuraramira Mwari sezvaanotaura muupenyu hwako. Amen. Sauro weTaso ane paanokwanisa kunongedzera oudza mambo Agripa handaizi aikwanisa kusateerera zvakaitika zuva iro, nokuti kubva pazuva irero handina kuzova Sauro wekare. Amen. Dai Mwari vaitibatsira. Kubva panguva iyoyo mudzimai weSamaria haana kuzova zvekare nounhu hwaairaramira. Amen. Dai Mwari vaisongana nemweya yedu, dai Ishe Jesu vaisangana noupenyu hwako, vaisanganawo madekwana ano noupenyu hwako. We remember that day Ishe Jesu achibva muchikepe asvika kunyika yeGeraria akasongana nomurume aibva kumarinda, aisizvicheka namabwe, achibvarura nguo, achifamba ari asina kusimira, achirara kumakuva. But akati asangana naIshe, mweya yakaipa ikabudiswa maari. Kubva panguva iyoyo akatanga kuva munhu wemhuri yake. Rimwe zuva vakamuona agere pakudya navamwe, zvaisaita munguva yose yapfuura. Hama chiri kudiwa kwauri neni nhasi hatisi chimwe chinhu, asi kuti hama tirangarire tidzoke paprincipal iri shoko raMwari. Kubva ipapo hama, nyaya dzese dzatikuona fanga dziri kuita zvakanaka dzinogadzirisika. Amen. Simba rinondikwevera kunoita zvakaipa hama rinopera. Mweya unonditungamirira kunoita zvinhu zvisina maturo unoshayiwa simba, nekuti ndadzokera kuri chaiko. Zvakatora mukomana uya kuti arangarire kuti ndinombova ani, ndiri kuitei pano, ndakambobva kupi. Akati aiwa, ndinoziva kwatakabva, kuimba yababa vangu kune zvokudya, kune dzimba dzokugara, kune varanda variko vanodya vachipfachura. Ini pano ndiri kutambudzika, saka ndichasimuka ndidzokere. Dai mweya wako waisimuka madekwana ano, dai mweya wangu waisimukawo usiku huno, ndaidzokera pati principal yeshoko raMwari, ndaidzokera kune chiri chokwadi chezvinorehwa nekunamata Mwari. Izvo